Tuya. Takanga taruma nenyoka. Asi takawana Mozisi akatinongedzera kuti tarirai pane nyoka iyo. Mumwe namumwe akatarisa haangafi. Asi achava neupenyu husingaperi. Ndicho chakawanzikwa, chakanga chakawanzwa, asi charatidzwa kwatiri. Anova Jesu Kristu mwanakomana wemunhu. Hallelujah. The you in you plus Jesus Christ in you plus the Spirit of God in you. Hallelujah. Munhu wemukati ari mauri plus Jesu Kristu wakagamuchira plus mweya mutsvene waMwari akanzi handikusiye muri mega ndichakupai mweya mutsvene achakunyaradzai. That combination is a deadly combination. Hallelujah. And I want to tell you this thing. The whole world is waiting for the manifestation of that you in you. Where are you? We are waiting for that manifestation of you in you. Hallelujah. Amen. Your family is waiting for the manifestation of that giant you in you. Zimbabwe is waiting for the manifestation of that giant you in you. Where are you? Amen. He made us the small gods. But my question, why are we dying mere people? Why? Hallelujah. Amen. Ndicho chakawanzika, chakanga chakafukidzwa kubvira pakutanga kwenguva nendudzi. Asi iko zvino chakaratidzwa vatsvene wake. Anova iye Shedu Jesu Kristu. Hallelujah. Masikati anhasi tinoda kutaurira munhu kuti the whole world is waiting for you. Gore ra2012, gore rekunamata. We are waiting for you. We are waiting for the manifestation of that you in you. There are a lot of lost souls. They are waiting for you. Bible study about extending the kingdom of God. Where are you? What are you doing with the Spirit of God? In the last days, I shall pour my Spirit upon every flesh, and they shall be my witness. What are you doing with the Spirit of God? Where are you? The year 2020, the year of prayer, the year of love. The whole world is waiting for the manifestation of the seed of love that is in you. Your family is waiting for the manifestation of that seed of prayer in you. What are you doing with that seed of prayer? Hallelujah. God raised you to be the Elijah of your family. What are you doing with the spirit of prayer in you? Yekutambisa mhodzi yaMwari. Mwari wakaisa mhodzi yedu matiri. Asi tikatarisa upenyu hwedu tiri kutadza kuita rudo. Rudo chiiko? Rudo chii? Rudo rukuru. Hallelujah. Kuparidzira hama yako ine rufu rwemweya kuti hama yangu, zvaunoona kune muchinda anonzi Jesu anogona kukupa upenyu hwakanaka. Rudo chii? Kugarisana zvakanaka nemuvatigadzire navo munharaunda yedu. Hallelujah. The whole world is waiting for the manifestation of that seed of love. Hallelujah. That's why it's sort of that Romans. Romans chapter 1. Romans chapter 8 verse 19. Romans chapter 8 verse 19. Nokuti zvisikwa zvinotarisira zvikuru zvichimirira kuratidzwa kwavanakomana vaMwari. Taiti zvanaka magamuchira Jesu, asi nguva yacho yaremesa takamirira kuratidzirwa kwaJesu ari mamuri. Hatisi kuzviona. Aripiko Jesu?
Watakanzwa muchiti Ishe pindai mumwoyo mako. Hamuzi here muri kumumhura nokuda kwemararamiro amuri kuita. Hamuzi here muri kumumhura nokuda kwenungo dzenyu dzekutadza kunamata. Haleluya. Asi isu zvedu senyika takamirira kuti Jesu iye wamakagamuchira azviratidze kwatiri. Haleluya. The you in you must be manifested to the world. Let it be manifested to the world. Hallelujah. Takamirira mai kuti mhodzi mamuri yekunamata isuwo tisati tamuziva kumhuri yekwedu mutipewo. Takamirira kuti mutigokewo moto wekunamata uyu. Zvino kana muchinge maugoka mogara nawo moga. Ko isu nekuti tatinoziva kana mwenje uchinge wabatidzwa hauvharirwi asi unoiswa pachikomo kuti uvhenekere nyika yose. Ko imi Jesu ari mamuri uyu asingaonekwewo kuti Jesu imhando ipi. Tainge tafungawo kuti zvimwe kana mukange mamugamuchira kumhuri yekwedu tichazomugamuchira, asi mabasa enyu haasi kuratidza zvawo kuti muna akurarama mukati mavo. Tochibvunza kuti zvechokwadi aripo here kana kuti idambe kana kuti ijee. Muchenjere kutsukisa Jesu nokuda kwemararamiro amuri kuita. Muchenjere kudzivisa vamwe vaifanira kumugamuchira zvichiuya kubudikidza nekuratidzirwa kwake kubva mamuri. Iwowo is waiting for you. Hallelujah. Takamirira Jesu ari mamuri ngaaratidzirwe kunyika, ngaaratidzirwe kumhuri dzatafa. Hallelujah. Upenyu hwenyu ngahuve sehumambo huya hunofananidzwa. Kugamuchira Jesu kwenyu ngakuve nezvibereko. Hallelujah. Zvinofanana yocho nemhodzi nekuti ikadyarwa inoita muti ugoita mapazi. Shiri dzodenga dzouya dzichizororeramo. Uyu muti wenyu usingaite mapazi muti hwaifi. Shiri dzedenga dzari kushaya pekuzororera. Iwowe it is waiting for the manifestation of you in you. Uyu shiri dzedenga toshaya pekuzororera. Tainge tati mhodzi zvayadyarwa muchakura mugoita mapazi tigowana pekuzororera. Ko tainge tati zvamakagamuchira Jesu muchatiratidzawo gwara rerudo kuti munodai asi hatisi kuzviona. Takamirira kuti Jesu ari mamuri aratidzirwe kunyika. Hallelujah. Hallelujah. Mwari ngavatise zvakanaka. Mwari ngavatise zvakanaka. Hallelujah. Takaitwa chinhu chakanaka. Takapiwa baba vanovaizeko. Hallelujah. Vanogara kurovedzera kuti vanangu namatani. Hallelujah. Kunamata kunoita izvo kuti kunotinyengetedza kuita urongwa hwaMwari, kunotinyengetedza kuita maplans aMwari. Kunamata kunotiyeuchidza, kunamata kunotsikirira kuda kwenyama, kuda kwaMwari koitika. Haleluya. Kuda kwaMwari ndiko kuri kuti mabasa enyu, chinamato chenyu ngachiratidzire kunyika. Hallelujah. Gore ra 2020 ngauve munamato wako kuti Mwari chamakaisa mandiri iko zvino nguva yakwana nekuti tichiratidzirwa kunyika. Zvichida chingava chipo. Haleluya. Mwari ngachiratidzirwe chigova nepundutso. Zvichida chipo chekuparidza takatina taura about extending the kingdom of God
This is the right time. Yeah. Let that gift be manifested. Yes. Manifested. Powerful. Why? The world is waiting for the manifestation of that gift. Amen. Korea 2020. Korea kunamata nerudo. Chipo cherudo. Ngatiratidzwe matiri.